nefenyuro mafumbidzi ndinozva chimuti wakabata jorambo uri mukati mekufamba nacho uri mukati mekuenda nacho chikonzero wakabarirwa machiri unogara machiri ndo zvaunodya machiri hausi kuchisiya chikonzero charemera dzinza ndo kureva kwake joramu nefenyuro mafungidze right muri yeZimbabwe rega ndichiveteni chiti izvo wamukasewezwe hanochivetera kuti kwestepo for icho handikanga nebrenda gwedzipa guruwe faina musabi chimhama chenefenyuro wamukaseko tindo tendai maseni muchenge mukuru adhala traimota dzoka hiti muzimbagumete bhisare kwabula vayo chenge masara madambozi agogo every day is a Friday wamukaseko baba namai maringe vafambane flets apa mafred made kufamba ndisikakanga neclemens tachiringana gweru mwana gokwe wamukaseko hanochiedzwa nesere kuti iyo hakabuda chimuti Queen Dragon itimurarandakadzi vanozivikana zvokutamba zvemhando yepamusoro wamukaseko baba namai marange mapuranga homwe chimuti vakabuda chimuti ndisikakangane maipeo vekugadzira musoro apa shizoti patichagarika wamukaseko rasta jetsa baba namai otenyo mazondo pamwechete nemachipsi wamukaseko michiyo chikata kwanzi go deeper sekuru ndi michiyo chikata kachibata paka ndapindira muri yeZimbabwe rega ndingoti Harare chiri kuti kudini ndapinda ndiri mukati meguta reHarare muri yeZimbabwe paita nyaya inorwadza nyaya inonetsa iri kushungurudza mumwe murandakadzi ari kushedzera tine murume wangu tagara tese ndokubva taita vana vedu asi takasvika panguva yekuratidza kuti takasvika pakusawirirana rudo vanhu vanogara vese vachiwirirana vachitamba vese kana musingatambi mese muchiwirirana mumba machabude chinhu kunyange vana venyu hapana chavanodzidza zvatakasarudza pakati pedu ndokuona kuti tikasiyana tiri vapenyu zviri right mumwe nemumwe uenderera mberi neupenyu hwake zvadaro muri yeZimbabwe mukadzi akaenda kumusha kwake ndokunogara akuitawo zvake aisi ndiye anga aine vana handipa nguva yekuti ikodzero yemwana kuti anofanira kunge aine mapepers enyika akakwana birth certificate chitupa right kana ipassport anayo kana driver's license ndezvake zvinoshevedzera amai vanoti kuna baba mwana wedu zera raari anofanira kunge aine bepa rinoratidza kungave kuchikoro kana sei kuti mwana wemunyika yeZimbabwe uye zvaanebereki ari muno asi kuti aite mapepers aya zvinoda baba namai amai sizvavarova nemwana baba vari kuramba amai vazama kuenda kupolisi vari ndaenda more than 3 times hapana chandiri kubatsirwa hapana chiri kubuda so chandisaziko zvino ndechekuti kana murume achiramba kutoresa mwana wake birth certificate nekuti ndinozati mwana wake nisotagara tese handiziko kuenda nekuti kwandaenda zvakuna kubuda inzwai zvimwe zvakuchitiwa nababa vaiko zvinozvi vanofamba voenda pamba panogara mai ava nevana ava vanosvika vanobvisa hembe dzavo dzokupfeka trauzi rakapinwa vobvisa bhandi voridzikisa pasi vobuditsa mutezo kumwana voshevedza Isabel andi urikuda birth uyautore vachimunongedzera nekumuratidza mutezo wavo baba Isabel ndiri kutaura nyaya iri kuchema nevamwe mai asi vari kuripota vana chavari kubatsirwa so vari kuti last option yekuti ndiite mwana ari kushevedzera kuti baba vako avo ndoita sei amai zvikanzi baba vangu varipo panogara amai avo mudzimai uyu nevana murume anopasiva ndo paari kusvika achiitira izvozvo kumba kwavanogara ndo kwaari kuenda achiita izvozvo mwana uyu ari kuratidzwa nhengo yakavanzika nababa mwana akura sei mwana musikana 16 years hai zvinenge zvichiitika nguva izvi kwanzi dzimwe nguva anogona kutongoswa vachirova dhoo usiku vachipinda dzimwe dzimwe vanozvitema masikati machena vakatemeta kuna vanhu vakawanda vobva vaita izvozvo bwera utakure bhesifikiti yako ichi amai pauri kuenda kunoripota kumapurisa vari kuendesa nyaya yokuti kudini kuti vakutanga vakaenda vachizwa murume asirotoresa mwana birth certificate svika ndichamurana vari kudanwa hasi kudanwa iko ndopatanga nyaya iyi so vari kuti iko zvinozopasvika papoint iyi ndakutosvika kugara pamba kuti anogona kungomuka katouraya kuti rwisa kana kuzobata iye mwana wacho nekuti kana vachikwanisa iwo kubvisa hembe vachibvisira mwana sikana kunyangwa ne 10 years uchimuratidza kuti mwana zvakadaizo chinomukonesa kumbata mwana chichi vakaendere kunoripota nyaya yababa avo yokuti vari kubvisa hembe pamberi pevana iko zvinhu zvavaenda kunoripota zvakare mapurisa hapana zvauri kuita pane zvinhu zvapana zvati zvaitwa
regai timbonzwa vedare munoitonga sei iyi mudzimai nemurume vasiyana. Dzimwe nguva munoona kuti kusiyana ndiyo option yokuti munyatso kugarisana mune zvakanaka zvinenge zvaramba zvemba. Amai vatora vana vari kudaka kuti baba vatoresa mabirth certificates vari kuramba. Amai vakazotoresa vana 2 vachitoshandisa kasenemu yavo. Mumwe mwana achibva aramba achiti baba vangu ndinovaziva ngavanditoresa. Baba vari kuuya vachibvisa hembe pamberi pemwana. Right, voita seiko amai ava nevana? Chekutanga, sei vari kuramba kakutoresa mabirth certificates vana? Handiti kachechi2 vari kubvisa hembe pamberi pevana. Voita sei vana naamai? Tibatsireka 0773238096 0773238096. Vanonzwisisa vanoziva nezvemutemo, please tibatsirei. DJ Manoti Pagweru Kanyemba, iyo yemwana yandibata yokudonha kwemwana pachikoro kwa Mutare. Zvaimboitika pachikoro chandakadzidza kugokwe endi kwaidonha mwana anenge achigona pachikoro. Ndinonzi baba Alicia Pagweru, chakabatwa chimuti kuti dzvi. Wow, baba Isabel hanzi zvaimboitika kuchikoro chandaidzidza kunonzi kugokwe uko pakaipa. Nhamba dzandakupaidziya ndedzokutexta kana kutumira WhatsApp message. Kana mukafona hapana nokudairai. Amai avo ngavasanetseke, ngavanotora vega birth nesenemu yavo, hazvina kana basa. Ndo zvandakaita ini, vasiyane navo baba avo. Ndinonzi Chipo Nyabonde, ndiri kunoko kuchitungisa. Mwana ari kuramba kunotoreswa birth certificate nesenemu yaamai achiti hazvingaiti nokuti baba vangu vapenyu. Oita sei? Yes. 0773238096 0773238096. Kanyemba vamwene avo vamwene vekuhwedza inguruwe iri kuzvikanga nemafuta ayo vane chekuita nerufu rwemuroora. Dai varohwa mambama nemuroora hanzi avo maticha masatanisi chaiwo. Ndinonzi mai Nigel kuSouth Park Moresaika, amai vangu kubocha, amai Moses Bomba, amai Pati, mai Alfa Tombo pamwecheteka nemuroora wangu mai Kelly kuChinoi Pazunde. Tinotenda maita basa mai Nigel kuSouth Park chakabatwa chimuti kuti dzvi. Tine mashoko ari kubva kukambani yanetsa munyika yeZimbabwe pakuisa masola inonzi Roy Ino Solar Tech. Ikambani iri pamutemo pakuisa magetsi esola muZimbabwe. Vanotengesa lithium batteries, hybrid inverters nemamono solar panels anoshanda kunyangwe kumakore anosvika kana kupfuura 15. Lithium batteries edu aya anoshanda makore anopfuura ka 15. Mukatenga kuRoy Ino Solar Tech tinokuisiraika pachena uye transport kana muchienda kure tinokupaika transport pasina kana mutengo wamunenge kamabhadhara. Roy Ino Solar Tech inowanikwa pa number 43 Robson Manyika muHarare pedyo neEastgate Market. Kumvurwi variko kazvekare, right, kumvurwi variko zvekare kuseru kweMega 7. Namba dzekubata Roy Ino Solar Tech zinoti idzo 0782 120 724 0782 120 724 0782 120 724. Roy Ino Solar Tech ikambani iri pamutemo pakuisa magetsi esola muZimbabwe. Tinotengesa lithium batteries, hybrid inverters nemamono solar panels anoshanda kunyangwe kune makore. Lithium batteries edu anorarama makore anosvika 15 years. Mukatenga kuRoy Ino Solar Tech tinokuisiraika product yamunenge matenga pachena uye transport tinokupaika pasina mubhadharo. Tinowanikwa pa number 43 Robson Manyika Harare pedyo neEastgate Market uye kumvurwi tiri kuseri kweMega 7. Namba dzekufona uye dzichita pa WhatsApp dzinoti 0782 120 724 0782 120 724 0782 120 724. Namba zvekare 0782 120 724. 27 minutes past 11 ndopafika nthawi pali manje pa ZBC National FM. Ndisu tine chimuti, ndisu tine chikunyana. Jehova upenyu hwedu tiri kuona vanhu vari kuti baba Mateo
Jehovha wewe dai matibatsira zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Tine nhamo varume tiri kuti baba Mateo kufamba haine basa. Namba dzokufona 0772 636 178 0772 636 178 kana kuti 071 896 1047 071 896 1047. Varume zvinhu zvedu hapana chiri kufamba. Dzimba dzedu mabasa pfuma. Tiri kuti baba kudenga inzwai kuchema kwedu Jehovha. Hapana chiri kufamba. Jehovha baba Mateo vari kufamba nemunhu wese ari kuchema ari kubaba zvangu. Hapana chiri kufamba. Namba dzokufona 0772 636 178 0772 636 178 kana kuti 071 896 1047 071 896 1047. Baba Mateo vanowanika kubudiro muna gatawa kubudiro 2 tinotenda. Any improvement pamwana ari kuita tsvina ye foni yavasikwirira unotokombolera kuti foni yakapinda zori kutanga chiro ndiri kuvafonera foni chiri kuti ndiri kuramba mitooneka vakaendera timutombo vashedzera kuti first day second day mafoni akachipinda achitaura nevanhu vanhu vakafona sure. Thank you, Your Excellency, Comrade Dr. Eugene Nangagwa, for the Emergence Road Rehabilitation Program. This message is brought to you by the government of Zimbabwe under the Ministry of Transport and Infrastructural Development. Tinotenda muri yeZimbabwe nthawi ziri kudiyana zafika izo pana 29 minutes to 12 kuna mwense muchangoti pata National FM Radio Bhozhongora Washington marimira pabodzi kana kanyemba bonzo tiri mkati machirongwa chino the hottest mid morning show in Zimbabwe tinodzosera kasando kwa muri wadiwa vateereri ndimi muri kupaka kuti chimuti chiende kure baba Isabel pane chimwere chiri kupisa tichaedza kubata ka legal advisor Tete Pretty Mutandwa vatibetseredze kuti ko kana nyaya yadai yokuti baba vanoramba kakutoresa kavana ma birth certificates uye baba vari kushungurudza mwana kuburikidza nokusvika vachibvisa kahembe pamberi pake voita sei tikavabata towapinza kapamhepo tinzwe kuti muri yeZimbabwe ingabatsirikane sei tsudzurai icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo panapa nyaya ndiri kutaura iri kuti kanzvimbo inonzi Darwendale nyaya yepaDarwendale ine vanhu vari kushungurudzika mushure mekumwe mune munhu akakuvara akarohwa netsvimbo zvekuchikoka gumbo zvekupinda pakutopindwa admitwa muhospital maari asi vanhu vari kunetsekawo vari kuti izvo mutemo unoti kunyange ukakanganisirwa sei hautongo wega ndokusaka nyika ine mutemo ichokwadi but pamutemo wacho iwowo vari kubvunza kuti izvo kana munhu azojambira mutemo kuti abatwe aendewo kunotongwa iye zvinoda nguva yakaita sei mati chii chakaitika paDarwendale kuDarwendale kune nyaya yakaitika yakamira sezvizvi kune vakadzi vaviri vakanetsana pane imwe nzvimbo vanetsana vakadzi vandokukandirana mashoko ekusawirirana
vakandira mashoko ekusawirirana. Muridzi wemukadzi umwe uyaye akaenda kuna vamwe mai vanove vane murume akazokuwadzwa kumba. Achiti mukadzi wenyu arusana nemukadzi wangu ndokunetsana ikoko. Umwe mwana akanga aripo akatobuda asina kuramurira ipapo kusvikira baba vazouya kuti mungauye here kuzorwisa mukadzi wangu pano pamba. So kana pari pamba upi biri varume vanga vauya vaya vane mukadzi akanetsana nemukadzi uyu vari kunzvimbo yavanga ari vachibva vatora dande kana kuti chimbo ndokurova baba ava zvokutyora gumbo kumba kwavo. Ava vari kushimedzera kuti takanoripota taripota nyaya munhu akatoadhimito ari muhospital. So vari kuti iwo pavakaripota nyaya iyi vari kuti iwo vari kunzi iwo amufaniri kuti tungamirira isu tisu tichaziva nguva inobatwa munhu. Mapurisa ndo vari kudaro. Apa munhu ari muhospital arikuda kurapwa. So ivo nenyaya yekuti izvo avari kuti haisi mhosva asi toda kuziva kuti kuenda kunoripota inyaya yekuziva kuti kana paitika noizi yakadaro mapurisa vanopinda pakati. Asi chatisiri kuzoziva isu tine chinofundzira kana unoripota munhu akutoita sei ari kubatwa. Saka isusu munhu iye izvezvo anotogara achitotaura kuti izvo ari panze mese tinogona kukutyorai. Saka chitakanoripota nyaya yekumapurisa. Saka munhu ari kuramba achitochivhundusira kuti mese hambisati matanga tikadzokera kumapurisa chinonzi izvo nguva yedu tine nguva yatakamirira tofanira kubata munhu. So takusvika kuti dzimwe dzenguva nguva yayo isati yakwana tinogona kupinda muhospital sisatyorwa. Saka munhu kana asvika aripoterwa nezvimwe zvaita zvinoonekwa zvinotorwa nguva yakaita sekuti munhu abatwa mwana wasununguke. Tinotenda mungaziva here kuti pakaitika chiitiko ichi pakarohwa nokutyoka murume uyu kusvika nyaya pari zvino zvava nemazuva mangani munhu asati abatwa? Zvane 1 week 6 days. So kuti munhu akaponda munhu anomirira here kunzi anzi kana avigwa ndio parichazonobata munhu. Zita remupurisa wavakanoona pawakaenda kudhaondera ikoko riripo? Vanaro. Kana waripota nyaya unotoudzwa kunzi bepa rako iri mupurisa achita nyaya yako ndi uyu. Right. Vanayo mupurisa wavo ende vari kuti vakatofona ndizvakudaro chirwanzi mirai don't rush. Vakambozodzoka here zvekare kukamba kuye kuti vanosvika vachiona member in charge? Izvo vasati vaita ndizvo vakuda kukumbira kuziva kuti kana zvasvika panguva yakadai isi tiri kufambira nyaya dzacho tisu takutovimbiswa dzimwe tsvimbo. Togona kuzokuti kana kuti unoona member muchachi officer in charge taura kuti nedzimwe tsvimbo zvine kutora nguva yakaita sei tizive kuti kana ichiri 1 week totombotiza pamba tichimirira 1 week. Regai tinzwa noziva mutemo tiri kukumbirawo vanonzwisisa mutemo ndoziva kuti izvozvi vanenge vakateerera vanoziva kuti zvinofambiswa sei. Pane chakaitika kudhaondera icho munhu akasvika pakutyorwa gumbo ari muchipatara vanhu vakaenda kunoripota kumapurisa munhu asati asungwa ofisa vakafonerwa vanonzi vanhu ava vanopindurwa vachinzi musati mhanyire tinoziva basa redu. Zvinotora nguva yakareba seiko kuti munhu anenge right amhan'ara nyaya kana kuti munhu anenge amhan'arirwa nyaya abatwe atorwe. 0773238096 0773238096. Kanyemba baba avo vari kuratidza mwana nengo yakavanzika vanoda kudautswa chaiko kurohwa chaiko. Ndinonzi defense madondo pagoromonzi pamajuru apo ndimhoresera kuti timu yangu inosanganisira discuss chigwededza rwajanzi wamukase nemudzimai wangu forgeti nyemba nevana cho madondo observant madondo padande apo namai domi mubha umo nagodwin makine timu yese inoshanda palithium ndichiti shandai vakomana. Ndinonzi defense madondo pagoromonzi pamajuru 1. Atikurudzire seNational FM kuti titonge tega tirove tega aiwaka ndosaka kune vemutemo handiti regai tinzwe kuti muri yeZimbabwe inoti kudiniko 0773238096. Bhozho masituation anofanana neiyo semune yangu ukaona zvakadai vanhu avo vakatadzirana pakuru zvekuti baba vanenge vane bundu hanzi risiri kupera vanhukadzi vanoonererwa vasingazivi
alright, vanoonererwa vasingazivi ramangwana. Mukadzi uyu ane zvaakaita kumurume wake, ngataure chokwadi, hanzi ngataure chokwadi, akasanopfapfaidzwa anotaura nyaya yake kungoti baba vakubhaiza pakuzobvisira mwana bhurugwa. Ndinonzi tafadzwa, okay, ndinonzi tafadzwa chokora paGreston Park, ndiripo pachimuti ndakaita chokubata kuti dzvi. Alright, tiri kunzwisisa kuti murume uyu anogona kunge akakanganisirwa handitika, asi kovana dambudziko ravo nderei? Vari kuda kamadhokumento ekurarama nawo, mabirth certificates. Baba vadini kuenda kunotoresa kavana mabirth certificates, right? Vana vapinda papi? Kana wakakanganisira naamai vacho, right? Ndizvozvo, ko vana vapinda papi? Sei vakuzoenda kunoshungurudza mwana kubudikidza nokubvisa bhurugwa vachiratidza mwana nhengo yakavanzika? Handisi kuziva. Tine mashoko ari kubva kuBull Rock Earth Moving Company. Vari kuti ivo, isu veBull Rock Earth Moving Company shasha tiri shasha pakudzidzisa kakutyaira mishina inosanganisira kamagredha, mafront end loader nemimwewo kamichina yatinayo kuBull Rock Earth Moving Company. Mapromotions edu hapere jakachira. Chekudya nepekugara munozviwana pachena pamunoya kuzoita zvidzidzo izvi kuBull Rock Earth Moving Company. Kuti mudye zvakawanda, batai Mrs. Tokwe panhamba dzenhare dzinoti 0785 658 636, 0785 658 636, 0785 658 636, 0785 658 636, kana 0775 005 911, 0775 005 911, 0775 005 911. Mashoko ari kubva kuBull Rock Earth Moving Company. Vari kuti isu veBull Rock Earth Moving Company tiri shasha pakudzidzisa kakutyaira mishina inosanganisira kamagredha, maexcavator, mafront end loader, right? Mapromotions tinawo jakachira hapere. Chekudya nepekugara munozviwana pachena. Kuti mudye zvakawanda, batai Mrs. Tokwe pa 0785 658 636, 0785 658 636, kana 0775 005 911, 0775 005 911. Manyai neuwandu hwenyu mosvika moita zvidzidzo izvi zvekutyaira ma-earth moving machines. Mapromotions edu asati apera. 20 minutes to 12 ndopafika nthawe pali manje pa National FM Radio. Konda titumirai message wani naye mukoma. Muri kufonerei? This message is brought to you by Tobacco Industry and Marketing. It's time for levels and for sustainability.